Torumbidza zita renyu, tozenda kunaka kwenyu Jesu. Torumbidza zita renyu, tozenda kunaka kwenyu Jesu. Tombera zita renyu, totenda kunaka kwenyu Jesu. Mangwanani ano totenda kunaka, mangwanani ano totenda kunaka, totenda kunaka kwenyu Jesu. Tonamata zita renyu, totenda kunaka kwenyu Jesu. Aiwa tonamata zita renyu, totenda kunaka kwenyu Jesu. Zuva richibuda totenda kunaka, totenda kunaka, totenda kunaka kwenyu Jesu. Aiwa mangwanani ano totenda kunaka, totenda kunaka, totenda kunaka kwenyu Jesu. Tonamata zita renyu, totenda kunaka kwenyu Jesu. Aiwa zuva richibuda totenda kunaka, totenda kunaka, totenda kunaka kwenyu Jesu. Aiwa mangwanani ano totenda kunaka, totenda kunaka, totenda kunaka kwenyu Jesu. Good morning everyone. Tauya mangwanani ano tinoti tinotenda Mwari kunaka kwavo, zvichirema zvichirwadza tinovatenda kunaka kwavo. Wanikwa nguva yaunotenda Mwari nekuti Mwari vakanaka. Tinozviziva kuti sometimes things are not okay, but tinongoti tinotenda kunaka kwenyu. Tinoona kunaka kwavo nokuti ndiMwari vakanaka. Zuva richibuda, zuva richinyura, makatsendeka Jesu. Mwedzi uchitanga, mwedzi uchipera, imi makatsendeka Jesu. Gore richitanga, gore richipera, makatsendeka Jesu. Ndazviona, ndazviona, makatsendeka Jesu. Mwana panobarwa nepanokura, imi makatsendeka Jesu.
iyayo mazuva ose makatendeka Jesu. Oh, every day, and every hour, you are faithful, oh Lord. He's so faithful every day and every hour. Vakatendeka Mwarava, vakatendeka Mwarava. Mangwanana ano tinoda kuti Mwari vatitire zvakanaka. Mwari vakuitire zvakanaka, Mwari vanditire zvakanaka. Tinotenda Mwari nemusi wanhasi, musi weFriday. Tinotenda Mwari nekuti ndiMwari wakanaka. Mwari vanosvamisa, asi ndinoziva kuti vakawanda vari kushumira, vakawanda vari kuti dai Mwari mandinzwawo munyengetero wangu, vakawanda vari kutsanya, vakawanda vari kufasta, vakawanda vari kuita chibiki mpikishi, vakawanda vanhu vari kutsvaga chiso chaMwari, vakawanda vari kuti dai Mwari mandirangarira, vakawanda vanhu vari kungoti dai Jesu weNazareta mandirangarira. Mangwanana ano pari kudiwa vana mai vanokutenda, mangwanana ano pari kudiwa vana baba vanokutenda. Why ndiri kuti pari kudiwa vana baba vanokutenda? Tinoitirwa zvakanaka nemukadzi ari musoko raMwari. Mukadzi uyu anonzi aibuda ropa kwamakore akawanda. Mutemo chaiwo wairambidza kuti munhu kana uchibuda ropa kwamakore, kana uchibuda ropa ufaniri kusangana navanhu. Mangwanana ano kune mitemo yekumusha kwenyu, mangwanana ano kune mitemo yekurudzi rwenyu, mangwanana ano kune mitemo yakaiswa namasatanist. Asi mangwanana ano ndauya kuzokuudza kuti panofanira kusimuka mukadzi ane nharo anoti ina handirarame andalo. Mangwanana ano panofanira kusimuka mukadzi ane nharo. Pamwe zvekwedu kwakaudzwa kunzi hamusvike 50 years, kwenyu kwakaudzwa kunzi hakutengwi mota, kwenyu kwakaudzwa kunzi hamugari mumba, kwenyu kwakaudzwa kunzi anoita mwana anofa, kwenyu kwakaudzwa kunzi anongotenga mota anofa, anotenga stand anofa, kwenyu kwakaudzwa kunzi hatigari pavarume. Asi mangwanana ano pari kuda mukadzi anokutenda, uyo mukadzi wekuti haana basa nekuti lo iri kuti zvi, anoti anzwa kuti Jesu vari kupfuura muguta, anopinda imomo muguta. Mangwanana ano pari kudiwa mai vanosimuka. Mukadzi akasimuka akapinda mutsvaunga, apinda mutsvaunga aivava nekutenda. Pana vakasimuka vakaenda diaspora, kuna vakasimuka vakanotsvaga mari. Ehe, uriko ikoko kuri kutsvagwa mari, asi chashota ndechekuti hauna kutenda, nekuti mangwanana ano munhu wese ari mubishu kutsvaga mari. Munhu wese akabuda muZimbabwe, kuna vakasara muZimbabwe vari kutsvaga mari. Chokwadi tiripo patsvaunga ipapo. Asi mangwanana ano ndiri kuda mukadzi ane nharo anoti kunyangwe asimuka apinda mutsvaunga imomo, pane zvinobuda here? Kune vari kunze kwenyika asi vari ngorimo mutsvaunga. Kuna vakatindisa mapasipoti, takawanda takatindisa mapasipoti. Heka tirimo mutsvaunga imomo. Hanzi paifamba Jesu Kristu tsvaunga changa chakazara zvekuti vaingota mubatsirana mubembesana. Ndo zvatiri kuita mangwanana ano. Mumwe nemumwe ari kuita mubembesana. Unoona mapasipoti akadhindwa pabhodha nekuti pane kwaiendwa munoitwa mubembesana. Asi pari kufanira kusimuka mukadzi anomira nekutenda, anoti ehe ndasimuka zvangu. Kuna vakabuda munyika nenharo, kuna vakabuda mumweya madzinza nenharo, kuna vakasimuka nenharo. Pati nharo dzako dzinofanira kuti uwane nyasha, nharo dzako dzinofanira kukufudza, nharo dzako dzinofanira kukuendesa kumwe kuno. Ndinoitirwa zvakanaka nemukadzi uyu anoti arasa nyaya iyi yekunzi munhu ane ropa asangana navanhu, anoti apinda she stay focused, haana kuramba akabatirira pakuti zvino vanhu vakandiona. Kuna vanhu vanoti vasimuka vanotanga futi kudzokera sure vari mukati imomo mevanhu. Asi chinondiitira zvakanaka
mukadzi uyu anoti ari muimomo mukati muchaunga anosimudza kutenda kwake, anongoti chero ndikangomubata chete mupendero wenguo, ndikangobata chete mupendero wenguo, haiwa kaanosvika paanoubata mupendero wenguo, Jesu vanosvika pavanotendeuka vanovhunza kuti ndiani andibata. Madisciples anopindura anoti nhai musharukwa mungabvunze kuti ndiani akubatai here nezviri kuitika pano panzvimbo. Ndati ndiri kuda mangwanani ano mukadzi anoti kana abata mupendero wenguo Jesu vanonzwa kupera simba. Mangwanani ano uri pachaunga ipapo ndiri kuda mukadzi ane kutenda kwekuti ndikachibata Jesu vanondicheukira iva nehasha. Mangwanani ano ndiri kuda mukadzi nemurume anova nehasha anongonzwa kuti zvangu kana ndamubata anotocheuka chete. Ndiri kuda mukadzi anopinda mupreya wekuti kana ati apinda mupreya Mwari vanonzwa kuti pane anyengetera pasi, Mwari anonzwa kuti pane zviri kuitika. Tiri kuda vakadzi vanoita semukadzi uyu wekuti chaunga chakanga chiripo asi Jesu vanotonzwa kuti ndapera simba, pane chandibata mangwanani ano. Ndiri kuda kuti upinde mupreya mekuti Jesu vanonzwa kuti pane zviri kuitika pasi apa. Mangwanani ano iva sokutenda, iva nokutenda semukadzi uyu. Chaunga changa chiripo chichitoita mhemesanwa, ndo zviri kuitika mararamiro anhasi. Everyone is praying, everyone ari kufamba ari kukwira nekudzika achideedzera kuti Jesu Jesu, asi kuna anofanira kubata with extraordinary, kuna anofanira kubata with extraordinary. Itaidi ndiri kuda kubata mupendero uyu with extraordinary faith. Hatizi kungoda faith kamwe kakaya. Tiri kuda vakadzi vane nharo, tiri kuda vakadzi vane nharo, tiri kuda vana baba vane nharo vekuti kana vasvika pane zvaJesu unotonzwa Jesu vakuti pana andibata. Mangwanani ano pana anofana kucheukirwa, mangwanani ano pana anofana kucheukirwa kuti pana andibata, mangwanani ano pana anofana kucheukirwa kuti pana andibata. Tiri kuzviziva vakawanda vari kubata Jesu, pati pane kamwe kamubatiro mangwanani ano kaunofanira kuti kana wamubata anonzwa mari kuti pano ndabatwa. Mangwanani ano pane kamwe kamubatiro kaunofanira kuita prayer yako kekuti anonzwa kuti pane mwana wangu anamata. Mangwanani ano pane kamwe kamubatiro kekuti kana wamubata anonzwa kuti pane zvaitika munyama dzangu. Ndiye mukadzi wandiri kuda, ndiye murume wandiri kuda anoti pana andibata. Kana wamubata ngazvinzwe maari nekuti besanwa riripo mangwanani ano. Takawanda tiri kudeedzera, takawanda tiri kuda rubatsiro, pati pane kamwe kamudeedzero, pane kamwe kamubatiro. Ndo kandiri kuda kuti mangwanani ano tisvike pakamubatiro, tisvike pakudeedzera nekuti vanonzwa Mwari ava. Chandinoziva vane nzeve, chandinoziva vanozviita, chandinoziva he knows, chandinoziva vanotiyambutsa nekuti vanoti vabvunzwa namadisciples kuti nhai imi musharukwa munoti mabatwa naniko nebesanwe riri pano, asi anoti pane zvandanzwa. Pane zvandanzwa mangwanani ano. Jesu ngavanzwe zvimwe zvinhu because of you, because of your prayer, because of your prayer. Simba ravo ngaribude mangwanani ano because of your prayer, because of your prayer. Simba ravo ngaribude mangwanani ano because of your prayer, because of your prayer. Simba raJesu ngariburukire pamhuri yekwako because of your prayer. Simba raMwari ngariburukire pamarriage yako because of your prayer. Simba raMwari ngaribude pahealth yako because of your prayer. Simba raMwari ngariburukire babasa pako because of your prayer. Simba raMwari ngariburukire pakampani pako because of your prayer. At your working place may it be filled by the Holy Spirit. Simba raMwari ngarizare mumhuri mako, simba raMwari ngarizare mumarriage yako, simba raMwari ngarizare muvana vako, simba raMwari ngarizare mumarriage. Mangwanani ano Mwari wekudenga ita kuti paunonyengetera vanzwe Jesu kuti pana andibata, pana
vanofanira kubata nguva yaMwari mangwanani ano, zvichioma zvichirwadza, ropa raitobuda kumukadzi uyu, ropa raitoyerera, zvakanga zvisina kumira mushe. Newe une situation isina kumira mushe, newe une situation isina kumira mushe, asi ndauya kuzokuudza kuti nesituation yako isina kumira mushe, Mwari vanokunzwa iwewe, nekuti kana vakanzwa murandakadzi aibuda ropa kwamakore akawanda, asi anoti abata mupendero wenguva vanonzwa simba richibuda mavari. Pane kungobata-bata mangwanani ano, but tiri kuda kubata kune divine grace, kune divine favor, kune divine faith. Ndo kuda kubata kwatiri kuda kuita. Tinozviziva wakabvira gare uchinyengetera, asi mangwanani ano ndiri kuda kuti uti Mwari wekudenga, ndinoda kuti pandinokubatai munzwe kuti pana akubatai, sezvavakaita kumukadzi aibuda ropa kwamakore akawanda. Vanoti vanozvinzwa kuti pano ndabatwa, vanozvinzwa Mwarava, vanozvinzwa musharukwa uyu, musharukwa vanozvinzwa, musharukwa vanotozvinzwa, musharukwa vanotozvinzwa, vanotozvinzwa musharukwa vanozvinzwa, nekuti ndiye Alpha na Omega, ndiye wekutanga nekuguma, muridzi wazvose. Tinomuda Mwari uyu, vatiitire zvakanaka, zvichirema zvichirwadza. Ndiye Mwari wekudenga, ndiye zvoshamisa. Mutunidzi ndiani? Ndiye Jesu. Zvoshamisa, anotida mangwanani ano, anotida zvinhu zvakaoma, anotida zvinhu zvakanaka. Ngatisaregerei kumunamata, usaregere kumunamata, nokuti ndinomuziva Mwari uyu, ndinomuziva Mwari uyu. ndiJesu zvoshamisa, ndiJesu zvoshamisa. Anosimudza marombe kubva muguruva, anoti zvakazvidzika zvigoonekerewo mangwanani ano, zvikada wakazvidzwa, zvikada wakadonha, zvikada uri kuchema, ndo vaanoda kudhila navo ivavo vapererwa mangwanani ano. Kunyangwe wapererwa wakazvidzika kudaro, ropa riri kubuda kwamakore, ndo vaanoda kudhila navo ivavo. Anodhila nezvakazvidzika, anodhila nezvakashoreka, ndo zvaakatovinga izvozvo, zvakazvidzika, zvakashoreka, izvo zvakaremara izvozvo ndo zvaakatovinga. Ndo zvandinomuziva muchinda uyu, anoonesa mapofu, anoti zvirema zvigofamba, anoti mbeveve dzigotaura, matsi dzigonzwa. Ndinomuziva mhani murume uyu, akasimudza Mefibhosheti. Mefibhosheti chaive chiri chirema, asi akachigadza patafura chikadya namachinda. Mangwanani ano vana mbuya Sara vakanga vatozvitsvagira vana Haga vavo vachiti hatichabereke, asi anoti achiziva zvake kuti Haga iwewe uri kungotamba zvako, asi Sara achaita mwana. Ndinomuziva mhani, anorega vana Penina vachikuseka, asi anoziva zvako kuti uchaita mwana. Hana pana vari kusekwa mangwanani ano, pana Penina asimudzwa muupenyu hwako. Ndati ndinomuziva, kana kunyangwe Penina achiseka, seka zvako Penina, asi Haga asi hana achaita mwana wasimudzirwa wana Penina vatoriko kani naye. Pana ari kuti nhai sisiyoko, munomboziva kuti ndakabvira kusekwa rini here? Kana hana aitosekwawo, Penina akanga atosimudzwa, atori muupenyu hwaHana. Asi mangwanani ano chandinoziva, baba vari kumusoro kudenga havanyarari, haiperi yakadaro, nekuti kana hana kunyangwe nekusekwa kwavaiita, asi vana vakazovabata. Mangwanani ano pana ari kuti naimi ndaneta nekutaurwa, imini hamuzivi kunyeyiwa kwandinoita sisiyoko, handisisina shamwari, handisisina muvharo. Vanofamba vachitaura nyaya dzangu, vanofamba vachindiseka. Aiwa, tabvuma hako kani kutaurwa, taurwa zvako iwewe. Ko zvine basa reiko? Vana Mefibhosheti vakatotaurwa wani. The more Ziba said Mefiboshet's name, that's the time when Mefibhosheti come out from Lodibar. Kuna vanhu vari kurwadziwa kuti mangwanani ano inini ndaneta nekunyeyiwa. Let Ziba talk about your life. Let Ziba talk about your life. Mangwanani ano hauchatokwanisi kuenda kucheche. Mangwanani ano hauchatotaipika na mumagrupu, mumafamily group wakabuda, nekuti anza
wakanyeiwa mangwanani no problem about kunyeiwa hazvina kana kutomboshata mangwanani ano pane mumwe munhu anoti vanoziva situation yangu asi ndoya vanoda kufamba nayo vachindiudza variko chokwadi vanotoziva masituations ako nemukadzi uya akati abatsira munhu waMwari abatsira Elisha anosvika paanobvunza waanofamba naye kuti tomuitireiko mukadzi uyu anotaura kuti ngati mupei mwana haana mwana asi the same time mwana paakawirwa nedambudziko anodzokera kumunhu waMwari the same person who recognized him to help him ndiye akatanga kumupushira panze. Kuna vanhu vanopushira vanhu panze kunyangwa anga akubatsira anokanganwa kuti hey I know this lady with this situation asi anosvika futi paanokanganwa mangwanani ano pane dzakaitika dzawakapinda nadzo asi ndauya kuzokudza kuti haipere yakadaro. Pari kudiwa mukadzi anopusha in prayer no matter how the situation it is ropa riri kuyerera kudaro asi pari kudiwa mukadzi anopusha. Pari kudiwa vana vaZerefati vanoti I don't care handina basa nezvataurwa nemutemo handina basa ndataurwa nemutemo. Pari kudiwa vana vaZerefati mangwanani ano vanoti handina basa nemutemo vanoti handina basa nemutemo inini ndiri kuda zvinhu zvababa wangu what belongs to me ndo zvandiri kuda. Vana vaZerefati vane nharo mutemo waitaura kuti vana vasikana havainherite pfuma asi chinondifadza vana vaZerefati vanosvika pavanoti handidhile nemutemo we want what our dad is inherit what we can inherit. Pari kudiwa vana mai vanoramba pari kudiwa vana mai vanoramba mangwanani ano kuti ini ndinochinja mutemo pari kudiwa vana baba vanomira panzvimbo vanoti ini ndinotouchinja mutemo be like the daughters of Zarephath vanoramba kuti aiwaka iwe unotaura kuti vasikana havainherite isu tiri kuda zvinhu zvababa vedu mangwanani ano tiri kuda vagadzi vananange vana Dhibhora vanoti kunyangwe vasara vari vashoma anonzwisisa kuti heye tasara tiri vashoma but we shall stand in prayer. Mwari vatiitire zvakanaka, Mwari vakuchengetei, Mwari vakurwirei. Tiri kuda vakadzi vanomira nekutenda, tiri kuda vana baba vanomira nekutenda. Mangwanani ano arise. Kunyangwe situation isina kumira zvakanaka. Don't worry about your situation. Focus on what God wants you to do. Tinozviziva kuti wakaputswa moyo asi mangwanani nano ndauya kuzokudza kuti arise kunyangwe situation isiri kukutendera. Ita semukadzi uyo kuti kunyangwe ropa raiherera asingabvumirwe kupinda muchaunga asi anongosvika paanonzwisisa kuti ini situation yangu iyi my God ndinofana kuenda kuna Jesu. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuitirei zvakanaka. Itirwa zvakanaka mangwanani ano. Simuka muprayer. Munhu ngaanyengetere nyangwe situation isina kumira zvakanaka. Tinokutendai Mwari mangwanani ano, tinokutendai Jehovha, tinokutendai Changamiri. We give you all the glory, we worship you Almighty God. Makatendeka Mwari mangwanani ano. Tinovonga ukuru wenyu, tinovonga nyasha dzenyu dzakatiwana. Dai pasina imi Jesu ndiani aizotiona. Mwari we tinokutendai nezuva ranhasi, zuva risina kufanana namamwe mazuva ose. Tataura nyasha pane umwe nemumwe, whoever who is starting a business. Mwari we tinongoti ropafadzai. Mwari we vari muzvipatara, vari mumajere, vari munzira. Mwari we tinongoti nyasha dzerwendo. Mwari we makatendeka muzita nemuropa ramambo Jesu. Vana vari kunyora exams tataura kupasa. As you say, we are not
tails, but we are the heads. We thank you, Father. We glorify your holy name. We exalt your name early this morning. Tinoimba kuti makatendeka Jesu nekuti makatendeka. Mazvita mweya mutsvene, mazvita Jehovah wanochengeta, mazvita Mwari wekudenga. We glorify your holy name. We thank you, Father, for your grace. We honor your presence. Tinokutendai Mwari, tinokutendai changamwiri. Makatendeka Jesu, makatendeka Mushinda werugare, Alpha na Omega, wekutanga nekuguma. We glorify your holy name. We magnify your holy name. We give you all the glory. We worship you, Almighty God. Piwaimbiri mangwanani ano zvoshamisa Jesu vanochengeta. Mazvita Mwari wezvirikadzi nenherera, Mwari wavapfumi navarombo, Mwari vanoisa nzira panonzi navanhu hapana nzira. Imi izve wemba ino tonyengetera mangwanani ano. Tinokuvongai nokukutendai Mwari we vanorwara vari muzvipatara, vari mudzimba. Tinotaura jekiseni remweya mutsvene mangwanani ano. Bayai jekiseni remweya mutsvene vose vari kuenda kumaoperations akasiyana siyana. Mangwanani ano ndataura kuopareta murimi. Zvigero ngazvibatwe nemi, tsono ngadzibatwe nemi nezita neropa ramambo Jesu. Tataura favor yedenga, tataura favor yedenga muzvipatara, tataura favor yedenga, tataura favor yedenga kune vose vari kudhilivhara vana muzuva ranhasi. Mwari we tinotaura a normal deliver nezita ramambo Jesu makanaka. Tinokutendai mangwanani ano, tinokutendai nechipo cheupenyu. We give you all the glory. We worship you, Almighty God. Hakuna akaita semi. Tinonyengetera kwamuri nokuti kwamuri tawana zororo. Kwamuri Baba tinoti makatendeka mangwanani ano. We thank you, Father. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Jehovah. Jehovah Jireh, Jehovah Rafa, the Jehovah Nisi, Jehovah Shalom. Makanaka Jesu mangwanani hano, makanaka Mushinda werugare, Mwari wezvirikadzi nenherera, Mwari wavapfumi navarombo, the father of the fatherless, the mother of the motherless, the husband of the widows. Aiwa chirera nherera. Tinokuzivai Mwari kuti ziso renyu rinotisvinurira. Mazvita Jesu, as we are starting this day, Almighty God, we give you all the glory. We worship you, Almighty God. Makati muchatiropafadza tichipinda, mogotiropafadza tichibuda, zvatakupinda mumabasa Mwari. Tiropafadzei Mwari we, tiropafadzei. Tinoda simba rechikuriri Baba. We need your wisdom, Almighty God. Mwari wakatendeka mangwanani ano. We thank you, Father. We thank you, Holy Spirit. We exalt your name. We honor your presence. Makatendeka mangwanani ano. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Ndiye woga, ndiye woga, ndiye woga, ndiye wagarurama. Ndiye woga, ndiye woga, ndiye woga, ndiye wagarurama. Amen. Amen and amen. Amen and amen. Ndiye woga, ndiye woga Jesu, ndiye woga, ndiye wagarurama. Ndiye woga. Thank you so much for coming in, and we give all the glory kuna Jesu vanoshamisa mangwanani ano. When you are praying, when you are waking up, urkuda
uri kuda kutanga your day, please pray for yourself. Munozviziva here kuti kune mweya iriko yekuti chinhu chako chitoriko, chinhu chako, zvinhu zvako zvauri kutoda iwewe zvitoriko, but kune mweya inovharira kuti usasvike pazvinhu izvi. Saka pray kuti Mwari, I want my things, and chinhu ichi chinovharira kuti ndisatore zvinhu zvangu chiparadzei. Why ndiri kutaura izvo? Kuna Mark chapter 11, madisciples anototumwa kunze endai munotore dhongi. My God, dhongi ranga ritorimo mutauni, asi kune vanhu vanotobvunza kuti muri kuridarei dhongi iroro, zvazodii. There are a lot of your things zvitoriko, but kune mweya yakamira so pamberi, so kuda kudistracta, kuda kukurambidza kutora. Can you pray and destroy that mweya unokurambidza kutora zvinhu zvako? Ramba mweya wokurambidzwa kutora zvinhu zvako in the mighty name of Jesus. Iriko mweya inokutokurambidza, inotokudzivisa kuti utore zvinhu zvako. Your things are there, my things are there, but kwaita mweya yekuti iri kuvhika, iri kumira pamberi. There is a war iri kutirambidza kutora zvinhu zvedu. But from today, we pray and break that spirit. I don't know why I don't feel like preaching, but I heard this keep on coming on mute. Can we pray and break? Yes. Morning. Sanjeev asked if you saw his key, the one that's attached to his memory stick. No, I never saw that. The boys took my one yesterday. Steve is waiting outside the gate. I never saw that key. When they were going to soccer, they took yours. When Abe comes back from the soccer, that's when what's his name? Darshan came here and said, I want the key. I want to open for Abe. So they didn't bring it, but Steve is waiting outside the gate. He's phoning me. So we have to pray and ask God for all that. Kuti Mwari vatibatsire. Mwari vangotibatsire. Amen and amen. Thank you so much for coming in. For those who are watching me for the first time, I'm Yokozuna Zimbabwe, and many thanks to SIS MELLY. May God bless you spiritually and materially. And the team works behind Melly's diary. May God take you far. I love you all. I love you guys. Happy Friday to everyone. Like what I always say, on a Friday like this, rutsoka rwako ngarizive kwekufambira. Usaite saDhavhidhi anokwira pamusoro pemarata. Hey, my God. David akwira pamusoro pemarata amene kuti Bhaibheri rinonditaurira kuti David anga asina kana sando yekuti aida kugadzira rufu. Ameno kuti pamusoro pemarata akakwirirei. Ndo paanoona mukadzi waUri asina kupfeka. Ndo kuchiva mukadzi waUri. Kwakurara nemukadzi waUri. Aona mukadzi waUri achigeza. Rutsoka rwako ngarufambire kusingatadzire Mwari.
iyo weekend yatiri kupinda. Rutsoka rwako ngarusafambire kunoita kuti utadzire Mwari. Rutsoka rwako, imi baba makanditarisa, imi mai makanditarisa. Stephen, ndandisina remote ava ndandichivaudza kuti vhurirai Stephen, uyu mukomana akatora remote nezuro. Titoona watovhurira izvezvi. Anditi so rako ina nditori na remote vakandito, asi ugotoni ndatomuudza mukomana yenezuro pakasitora remote mani ndikati dzosa remote yangu munomu Stephen yenchida kumuvhurira gedhi. Saka nhasi zvairi Friday kudai so, rutsoka rwako ngaruzive kwekufambira. Hatidi vanhu vanoita saDavid wekuti anokwira pamusoro pemarata, akwira pamusoro pemarata, akuonerera mukadzi wauri asina kupfeka, akuchiva mukadzi wauri, akushedza mukadzi wauri, akurara nemukadzi wauri, kuita mweya wechipfambi chakadaro David. David, tsoka yako ngaizive kwekufambira. Iwe mukadzi akanditarisa, iwe murume akanditarisa, tsoka yako ngaizive kwekufambira. Nditi toda vanhu vakangwara-ngwara. Handiti vanhu vakangwara-ngwara wasingafambire rutsoka rwawo kunorwadzisa Mwari, kunochemedza Mwari. Toda vasikana nana baba nana mai vanoita saRuthi, wekuti anoendawo kumunda kwaBhoasi uko unonhongerera chibage, opiwo blessing yemurume. Tsoka yako ngaifambe kune blessing. Tsoka yako ngaifambe kune pundutso. Imi masinguru madza makanditarisa imi, rutsoka rwako ngaruendewo kumunda kwaBhoasi uko. Rutsoka rwako ngarufambirewo kumunda kwaBhoasi uko, kwaBhoasi. Manje ukasafambira kumunda kwaBhoasi unoramba uri singuru madza, uri shirikadzi. Ita kuti Mwari katsoka dzangu idzika ngadzitowo sedzaRuthi dzakafambira kumunda kwaBhoasi. Rutsoka rwako ngaruendewo kuri kurovera mhepo yeblessing saRibheka. Ribheka akangonzwa so kuda kutakura mugomo kuenda kutsime. Kwakutonosangana nahusband to be amheno muranda wababa waIsaac here. Rutsoka rwako ngarivhuvhutirewo kune pundutso so. Rutsoka rwako ngaruzunguzikirewo kune pundutso, kuno way forward so. Rutsoka rwedu ngaruendo garitaimirewo kuitawo semukadzi muSamaria so, anga angojaira kunochera mvura achingorarama life yake akadhakwa yevarume hobho, but pane chakangomusimudza so chekuti akataima akasvika patsime akasvikosangana nemuchinda werugare. Chingova negrace dzekumboti utaimirewo zvinhu zvine pfundutso so muupenyu hwako, so zvine pfundutso so muupenyu hwangu so. Munofunga kuti dai mukadzi muSamaria uya akaramba zvake achifara zvake kumba uko nemaboyfriends ake, aisangana naJesu akachinjwa upenyu hwake. Chingova nenyasha so dzekuti mhepo ichingovhuvhuta kudai so, ichingovhuvhuta ichingoti vhuvhuvhu, iwo obva wangovhuvhutwawo so, zvobva zvangovhuvhutikawo so. Saka weekend inoi rutsoka rwako ngarifambire kuno kukupa pfundutso,
Ngarisafambire kunoita kuti utadzire Mwari. Ngarufambire kwekuti unoone testimony sana Ruth pavakafamba wachingonanga kumunda kwaBhoasi wachinonhungerera machibage ikoko ndiye hwekwechena Boasi. Vana Rebeka vakangonzwa kuti ndoda kuenda kutsime. Chingonzwa kuti uda kungopinda mutaundi so. Ngonzwa kuti uda kupinda mutaundi. Obva watosangana naIsaac. Our God is an awesome God. He is. Yeah. Anzisiyoko munongondikomborera. Ishoko rinokomborera dear. Thank you so much for coming in. Epiphania, how are you, my sister? How is Zimbabwe? Hey, chingoita kuti makumba ako so angofambe kwakaropafadzwa. Man. So, iyo weekend ino yauri kuenda ino. Iyo weekend yatiri nhasi Friday iyoyi. Chingosvudza kuti Mwari ndibatsirei. Ndikuda kuti ndiendewo kumunda kwaBhoasi. Ndikuda kuti nditakurewo chirongo. Pandinotakura chirongo. Ndosvikawo pagere muchinda so. Pagere muchinda so. My God. Paunotakurawo handbag yako so. Ungosanganawo nemuchinda so. Hey, Chineko. Wakangotakurawo handbag yako so. Chingofamba chingode. Chingobwera kudai. Thank you so much. Okay, guys, I love you so much. Be blessed, everyone. For those who are watching me for first time, I'm Yokozuna we Zimbabwe. I've got my page. Mwari vachingondisimudzira ikoko ndichingona nyasha dzaMwari, iwe uchingona nyasha dzaMwari. Mwari vakuitirei zvakanaka. Whoever who have tuned in for today's morning devotions, Mwari ngavakuitire zvakanaka. Rutsoka rwako se-Friday kudai ngarifambire kunokudza Mwari. Asi our theme scripture for today yanga iri yemukadzi anobuda ropa kwamakore akawanda, asi chinondinakidza kumukadzi uyu haanei nekuti mutemo uri kuti chii, anonopekeshera chete kupinda osvika pakubata nguo yemukombero wenguo yaJesu. Jesu otobvunza kuti pana andibata. Madisciples ototi nhai musharukwa, mungabvunze kuti pana akubata ini kuwanda kwakaita vanhu. Ndo nyaya tati kutaura kuti svika paunonyengetera pekuti everyone is praying, but iwewe prayer yako ngaigunzve moyo waMwari. Iwewe prayer yako ngainzwikwe, ngaiite kamwe kamaungira so munzewe dzaJesu. Nekuti munhu wese ari kunamata ringoti Jesu. Asi pane kamwe so kamujesu rudziro kaunofanha kuita. Pane kamwe kaujesu so kaunofanha kuita. Ndo yanga iri our prayer point for today. That was our morning devotions for today. Uku kwatanga takuzopinda kwekuti makumbo edu ngaziwe kwekufambira kungoudzana sezvo nhasi iri Friday. Nekuti kune vamwe zvezvo vari rutsoka rwavo ruda kutoita saDavid anokwira pamusoro pemarata kuti anotadzire Mwari. Kuti auraye Uria. Akamuuraya nekuti anga arara nemukadzi waUria. Kuti vamwe vana vaite fatherless. Pana baba izvezvi vari kuda kutonohura nhasi. Kuti imba iparare shuwa vamwe vana vaite vamwe vana vashaye baba. Kune munhu izvezvi pane mukadzi akanditarisa izvezvi nhasi ari kutoziva kuti ari kutoenda kumurume wemunhu. Kushandiswa naSatani kuti unoparadza imba yeumwe munhu, unotore imwe happiness yemumwe munhu. Izvezvi pane mukadzi akanditarisa pano.
ari kuda kutoenda kumurume wemunhu. Izvezvi kune mukadzi akanitarisa ane murume wakasi ari kuita basa rekuhura kuti vana vaite vana vakure vachitonge nherera. Rutsoka rwako ngarufambire kunofadza Mwari. Rutsoka rwako. Imi baba makanitarisa imi. Imi mai makanitarisa. Muri kuzvinzwa. Tsoka dzenyu idzo ngadzifambe kunofadza Mwari. Iwe single mother wakanitarisa. Gumbo rako ngarimbofambe richienda kumunda kwaBhoasu. Toda vanhu vane nharo ne situation yako. Boa situation yako, so usatekerwa advantage because of your situation na Satan. Anditi bye bye. Mwari vakuitire zvakanaka. Vanhu varungoshedza kuti Jesu but iwe dedza nekamwe kamudedzero so azvinzwe kuti kuna Joanna andishedza pasapa, kuna Lorraine andishedza pasapa, kuna B andishedza pasapa, pana Cecilia andishedza pasapa, pana Mary Tembo andishedza pasapa, pana Mused Milestone anyengetera pasapa, kuna Yoko anyengetera pasapa. And pray guys to have the spirit of discernment guys. Kuna vanhu vakawanda vari kunyepa vachiti tiri vanhu vaMwari ivo vari masatanist. Kuna machechi ari kunyepa achiti isusu miracle ivo vari masatanist. Have the spirit of discernment in you. Pese paunonamata itai Mwari ndipe imwe wekunzvera mandiri. Guys, we are now kumazuva ekupedzesera. To those who read the word of God, mukada kutarisa zvinhu zvishomanini chazvo zvisati zvaitika zvakanzi ndo zvichava zviratidzo zvamazuva ekupedzesera. If you really read your Bible, zvinhu zvizhinji zviri kuitika guys zvakataurwa kunzi ndo zviratidzo zvamazuva ekupedzesera. So guys, thank you so much Maria Dube. So guys, ita munhu wekuti pese paunonamata ita kuti Mwari give me the spirit of discernment. The spirit of discernment, vamwe vanoti chii chinonzi spirit of discernment? Mweya wekunzvera. Chii chinonzi mweya wekunzvera? Munhu wese anayo, but Satan anoitsimbirira because anoziva kuti if a person have a spirit of discernment, you won't go wrong. Spirit of discernment ndezviya zvokuti toti kana kuti uri kuda kuba sipo iri yamedhem sesu mahouse girl, mauri unonzwa uchiti usatore, but poita futi imwe pfungwa inenge chiti tora kani tora, but mauri mune makazara kuti usatore. Handiti toti kana kuti wakabata foni yako so uri kufamba mutaundi wongonzwa mauri kuti wadii kuisa foni pai mubhodhi waiwiga kana kuti muhandbag. Handiti but mauri futi muchiya kuti ramba wakabata, but mauri futi muchiti aiwa isa foni mubhodhi usabuditse foni panapa. Handiti pamwe munhu ari pamberi pako kana ari kumashure kwako obva atobvutirwa foni nembavha. Ndo inonzi spirit of discernment, kuti ukasvika panzvimbo so imwe spirit of discernment unoinzwa papi wasvika panzvimbo so you don't feel
You don't feel comfortable there. You don't feel happy. Unongofila kubatikana, kusungikana, kungonzwa kuti things are not okay. Kungonzwa ramba uchinamatira mweya iwoyo kuti ngaukure mauri. Kuti ukasangana nayo koso, you don't feel that ka happiness so kamwe ka freelancer so. Pray for that spirit to grow in you. And it to sense, to feel the person, sense the spirit. Wasvika so mchechi so, wasvika so wherever kwaenda so. Pane vamwe vanhu so unotomunzwa kuti pane kwaakaenda achiti ndangada unobatsirwa kunonamatirwa kudi, but hanza unoziva ndakangozvinzwa kuti I'm not in the right place. Izvozvo ndo the spirit of, pray for it, because the devil wants to attack that spirit. Because if that spirit ikakura mauri, the devil is going to lose. And that spirit ikaramba ichikura mauri, it will lead you to be because a lot of people, you think kuti maprofita ndo aya anoti hera mwari magana kana kuti vanoti shaka moti ndo maprofita. Do you know kuti iwewe yourself, you are a big prophet of your life? God speaks with anyone, guys, but he needs you to listen. God speaks with anyone, but mwari anototaura newewe, but the problem uriko manya, you don't have time to listen to God's voice. God speaks with everyone. Unototi uri murelationship so unotonzwa moyo wako uchikurambira kuti hai nini baba ava ina havasi kunyatsondiitira, hai nini baba ava havasi kunyatsondiitira. So kutonzwa that's uri kutozviprofita, because ukada kutarisa kuti paunenge uchiti baba ava havasi kunyatsondiitira ka, down the line 5 to 6 months you'll be very disappointed na baba vaya. Zvokuti dai wakazviregedza mazuva ekutanga awakazvinzwa mauri kuti baba ava havasi kunyatsondiitira, dai usina kumbodisappointika zvawazoita. Pana vanhu vanotonzwa vachitanga chinhu so kuti this thing it's not okay, it will end in tears. But because I want to prove people, because ndiri kumhanyisana nenguva, ndikuda kuratidza vanhu, ndikuda kuvashowa, ndiri kuda kunziwo ndiri mugemu, ndiri muchigemu chacho. But you know what, guys? Be a prayerful person. And don't just pray without reading the word of God. If you read the word of God, you'll be empowering yourself. Bullet rinochikisa, bomba rinochikisa, zvingakuwire zvako mudikani. Zvingakuwire zvako mudikani. Zvakafanana cheko, ndinogara ndichitaura imwe example kuti zvakafanana mungava mumhuri chaimo makabarwa muri 4. Musi unofa baba wenyu kana kuti mai wenyu zvamusinganzwisise, munotoonana mega kuti pana ane kutenda kwakakura kudarika mumwe. Why am I saying this? Unotonzwa toti pamwe mese kumba kwenyu muri ma-AFM kana kuti muri mazayoja, but the time inofa baba wenyu kana kuti mai wenyu zvamusina kunzwisa, unotonzwa mumwe akutoti dai tambofamba. Mumwe ototi tinofambe china, rufu inzira raMwari. Kana kamuchemero kenyu so kanotosiyana, because atisi kuti ngatisacheme hama dzedu nekuti tiri maKristu. But if you've got the word of God, unekamwe kakunzwisisa so kekuti even kana kunyaradzika unonyaradzika, because tinoziva kuti rufu runorwadza, asi rufu murayiro waMwari. Whether we like it or we don't like it, rufu murayiro waMwari. Just imagine kuti dai ranga risiri murayiro waMwari, vanhu vangani vakakuwenga iwewe.
if God dai kuri kuti Mwari vakangopa makii kumunhu wese kungoti kana usingade yoko enda unokinura mweya wake ubude dai uchipo iwe, dai ndichipo inini nevanhu vakandiwenga iwe nevanhu vakakuwenga. Mukada kutarisa varungu vakaziva zvese muchipatara umu. Asi chekuti vachengete mweya wemunhu vakachitadza. Varungu vakaziva zvese kuchipatara, ukaenda kuchipatara unoona kuti yei. Asi panogara mweya wemunhu kuti vauchengete. Vazoudzose, vakazvitadza. Vakazvitadza. Kuradza kuti kufema kunobva kuna Mwari. Kufema futi unotorwa naMwari naJesu. Mukaenda kuchipatara chiko chisingagonekwe nevarungu. Varungu chii chavasingagona asikana. Korona yakauya ikanetsa, korona. Ezvinozi tichambonyanyoinzwa kunzi korona. HIV ikauya, HIV tichamboinzwa. TB tichamboinzwa. Malaria tichambomanzwa. So let's read the word of God and be a prayerful woman. Kuverenga shoko raMwari hatisi kuti bata Bible mazuva 5 hours a day. You know, just reading the word of God only for 20 minutes, 30 minutes. Chakakosha kuti shoko raMwari riri kudyarika mauri here. Because the word of God is not like a novel. Nekuti you read and you want to know kuti Genesis 1 kusvika pauyu. No, don't read it like that. Read it slowly. Uchinzwa kuti radyarika here mauri. Because if you've got the word of God, chero ukanzwa chinhu chinokurwadza, shoko raMwari, the Holy Spirit will remind you. Murume wako ahura, the Holy Spirit will remind you. Naiwe yoko, naiwe Mavis, uri kuchema kuti murume wako ahura. Koinga vana David vanga vaitokwira pamusoro pemarata kuti vahure nevakadzi vevanhu. Handisi kuti varume ngavahure, but unova nekukamfoteka neshoko raMwari. Wanzwa wanzwa so wanyeiwa. Unonzwa kudzokera mushoko ramunonzwa mweya mutsvene wokudza kuti watorerwa chaunoda. Inga zvanga zviripo wani zvifewe zviri zviya. Unotonzwa kutoti inga zvanzviripo zvifewe zviri zviya zvaiwirirana. They were friends, zvifewe zviya zviri. They were friends. Why did she do they were friends? Zvinotonzi zvifewe zviri. They were friends, but what happened? Mwakati atsikirira mwana wake akuda kutora mwana womwe. Saka even kana shamwari yako ikakurwadzisa, if you are empowered by the word of God, haudestroyeke nekuti shamwari yako yakurwadzisa. The Holy Spirit will remind you kuti iwe mshoko raMwari zvanga zvirimo mhani. Vaitotamba vari vairi ava vachitowirirana. Vachitowirirana vari 2. Asi uyu akanga tauraya mwana wake akunyepa kuti wako akafa. You see? So if you've got the word of God, so mweya mutsvene unokudzosera wokunyaradza. You see? So have a blessed day. Hello Nancy, Belinda, how are you? Saka read the word of God, guys. Bichana. I know Satan hadi vanhu vanoverenga shoko raMwari.
because anoziva kuti ukaverenga shoko raMwari pfungwa mindset yako inovhurika. Kuchema kwese kwauri kuita kuti hanzi ndaneta nemaprofita ndiri kutsotswa mari ndiri kudi inyaya yekuti hauna shoko raMwari. If you've got the word of God unotozviziva kuti ndepapi pandakanzi ndisidhe kuti ndiite mwana, ndepapi pandakanzi ndisidhe kuti ndiite murume. Abraham akasidha kunani kuti apiwe, ndauti Abraham anonzani, Adam akasidha kunani kuti apiwe Eve. You see, mbuya Sara vakasidha kunani kuti vapiwe mwana. If you've got the word of God, haupurumbunyukwe zvekumhanya, haubirwi zvekumhanya. Ndakati ndoda kuya netopic yekubvunza kuti mune muchiti mabirwa mari nemafundisi nevanhu vanoti tiri vanhu vaMwari, unenge wakaitwa armed robbery here? Ndakati ndoda kuuya kuzombobvunza nyaya yekupeji kuti toda kudiscussa kuti tiri kuona vanhu vachichema kuti ndakabirwa mari nemunhu waMwari, ndakabirwa mari namufundisi ningi, wakaitwa armed robbery here? Wakaitwa pickpocket here? Because kuna nyika yazara and knows a lot of people, they are bitter. Vakangonzwa munhu anoti Mwari, you go against that person nekuda kwekuti wakadyirwa mari. Asi mubvunzo wangu ndewekuti iwe pawaimupa bamheno inzira ipi yawaimupa mari? Wakaitwa armed robbery here? Ndo zvandoda. Wakaiswa pfuta apa here kunzi ndipe mari? Let's learn to read the word of God. Mwari vanotaura ava guys, kunyangwe wasangana nemunhu ririko shoko kunzi vairongedza vachienda kumunhu waMwari. Mwari anototaura newe kuti zvawaenda kumunhu waMwari uku murongedzere chakati. Ndakubvunza iwe kuti Adam kuti awane Eve, did he ever sin? No. So why iwewe msinguru mother uri kuramba wakaita bita, uri kuchema kuti nini sisiyoko ndaenda maprofita nchingonzi sidha kuti uone marriage? Adam akasidha kunani kuti apiwe Eve? Eve akasidha kunani kuti apiwe Adam? We have to empower ourselves with the word of God. Take time and read the word of God. But the problem yatinayo people, we need miracles too much. And we need things of Jesus, but that Jesus, we don't want him in our life. That's our problem. Lot of us, we want things of Jesus, but Jesus, we don't love him. That's why you see urku zoti chemera panapa nekuvenga munhu wese anongoya achiti makanaka Jesu otongoti munhu wese itsotsi. Hanza matsotsai. Iwe pawakatsotswa mari yako wakaitwa armed robbery. Kana kuti maiwirirana. Musingawirirane kuti sidha utenge imba obva watobvisa mari yacho. Taura zvako itai. Taura zvako. Verenga bhuku iri. You will never be robbed. And God will speak to you. God starts speaking with people. God always speak with his people. Handitiri baba nemwana. Pana baba wangaregera kutaura nevana wawe. Pane mubereki angaregera kutaura nemwana wake. Chero ukatozvara mwana benzi wani, inga unotoona mai nababa ndo vanotomira pamwana wavo benzi papa. Mwari vatorimo muupenyu hwako muchero uri benzi. Chero ini zvanditori benzi pano Jesu vatoripo, so watotaura neni kuti nhaiwe yoko kuapa zvaunenge wakunyanyopenga wani. Zvaunenge wakunyanyopenga nhaiyoko.
God speaks with anyone. Kunyangwe iwe uri benzi, ini ndiri benzi zvandiri zvino. God will speak to you, God will speak to me. Ndo zvandinomudira Mwari. Asi chanetsa ndechekuti we are busy with something else. Problem yedu vanhu vakawanda. Mwari vanenge vakatokudza kuti iwe Sara uchaita mwana. But nekuda kwokuti tinoti tiri kuda kumhanya tinozvitsvagira vana Haga vedu. Zvakwewe mai vi. Tiri too busy kutsvaga vana Haga. But God knows kuti Sara ndichakupa mwana. But hey, we are too fast forward. Unotoda kutotsvaga Haga faster. Rebecca, how are you? Haga. Vanhu vanoda kumutsvaga faster. Haga. Izvozvi pane mumwe munhu so akatogara naHaga so. Pane muHaga wako wakatozvitsvagira so. Izvezvizvi kutaura kunoso. Una Haga wako so. Uri musingle mother. But wakatozvitorera Haga. Una Haga wako. Akatokuitira mwana. But Mwari vari kutaura kuti no. I will bless you. Uchaita mwana Sara. Mbuya Sara muchaita mwana. But mbuya Sara watotsvaga Haga. Janet, how are you? Kuna vanhu vanana Haga wavo so. Izvezvi wakanditarisa so. Haga wako unaye but Haga hazi muplani yaMwari. Haga hasitori muplani yaMwari. But wakazvitsvagira. Pane pamwe pongoti Mwari vanongoti alright musiye atsvage Haga wake but nguva yangu kana yakwana. They shall see. Vangani vanana Haga? Haga izvezvi tinana Haga wedu so. Izvezvi kutaura kuno. Vana Haga vari muupenyu hwedu. Vatakazvitsvagira tega. Tikati shamwari Haga uya. Anyway. Mwari wariko asikana. Tataura zvakwana. Thank you so much. Enjoy your Friday. Amen and amen. Be blessed.